padzinotungana dzemudanga dzitaro kuno mabhura touya mudhara taregai tisapedze nguva nditi tivasume guru redu rekutanga anonzi trust my chief Dube trust sangana nevateereri Magadi vateereri ndikukwazisai abva kupi trust Madube uyu trust Madube abva kubabulawayo kupi kwacho ndogara pa Sun Hill all the way from Bulawayo right rega tichingamidze bhuru redu rechipiri bhuru redu repiri anonzi Charles Musungwa chale ndeipi right ndofara kandokukwazisai muri yese yeZimbabwe zita rangu ndonzi Charles Musungwa vamwe vanondiziva vanonditi Shamwe Muroiwe then vamwe vanonditi baba Pefe baba Chale Junior baba Neoni baba Gloria mazese tofana kuti tizvibudise vanhu Shamwe Muroi Shamwe Muroi uzvichireve izvi varoi vanotaurwa vaka havasi vai vanomuka usiku vachidya nyama dzevanhu kwete kune varoi vekumagitari uku ndo vatine tichitaura saka ndiri Shamwe yavo saka regai sekutaura kwaiti wabva nechekupi Chale indogara uchitungwiza kakwaziko kwaseke uko kuri kunaya here uko kuri kunaya muri kurima here tinorima nezuro ndakatobata gejo right ndo mabhuru edu atinawo trust my chief Dube abva kubulawayo naChale Musungwa ndizo hongo Musungwa kana musungwa wedoro kwete prisoner musungwa wekujere aiwa musungwa wedoro nekuti sekuru vangu vainzi Musungwa vakapiwa zita nekunwa doro right vateereri mimi zvabunongoita mavhiki ose kana kungoyewo pa WhatsApp platform yedu ka timu ranhasi iri mabhura tinawo nhasi uno munenge muchiwanzwawo sei right rega tisapedze nguva ataura panapa mchinda vabulawayo kuti kwanzi kambo kanonzi itazvifambe itazvifambe yacho okay ndaiwana right itazvifambe ndo kambo katira kutanga nako panapa saka iwewe Chale unyatsoiswa nzive dzako ipapo unyatsotaura kuti kumunzwa sei vateereri imi muchiwe pa WhatsApp platform muchititaurirawo 0787 500 002 tururama tingokurudzira WhatsApp channel yedu mukaenda ipapo pane video yakakandwa nezuro chaichai nezuro endai munoona zvinoita timu redu repanapa kuti haiwazve tiri timu manyama pano tiri timu manyama endai muno ende kana usina link patiri kuita chirongwa chino unogona kutitumbira kuti link ndokukandira link rakuti tikurukura netimu riri panapa nditi ndokutumira link ofollowa channel yedu saka mimi mukafollowa channel iyoyi pane zvimwe zvacho zviri kuuya zvimwe zvacho zvinotapira ndainzwa naboss Chikwape nezuro vachingoti turu saka ndodavira kuti aiwa pane zvimwe zvichaitika ipapa saka nezvozvo takamirira timbonzwa kambo aka kubva kuna machief ndekuti kudi machief izita rokuti rakauya nenyaya mashoko andoimba saka ndotova chief message pa message uyu Muroi pamagitari saka masangana tasangana chief ni Muroi tichaona kuti atatongonja akakambo kanonzi itai zvifambe trust my chief Dube kwaedza kusinde 12 minutes past 8 padzinotungana dzemunanga andeitore vateereri
yetu itakuti ishe ize tuzure rukeziva Pindira yo wari wangu kuti zvinyo izvi zvifambe muna moto wedu unzike sekukumbira kwatakaita tiri kugomokuya takumbira ishe itazodizizike sevawe izoerezwa magare vaishe kutire kushanda muofisini vanofuma isure kubuda munyu tichishanda nesimba tichipiswa nezuva ise pindirai wedenga pindirai ona chobhaskuru hatina tichishanda nesimba asingasebenzi ona uyo ane imba asingashandi uyo ona uyo ane moja asingasebenzi ona uyo ane imba asingashandi uyo ona uyo ane moja asingasebenzi ona uyo ane imba asingashandi uyo ona uyo ane moja asingasebenzi ona uyo ane imba asingasandise ona uyo ane moja asingasebenzi ona uyo ane imba asingasandise Ziripa na 19 minutes past 8 o'clock. Anonzi I trust my Chief Dube.
Kamodo kanonziita izvifambe ndo bhuru redu rekutanga ndete Rava Blues gobla wayo ya chale ndambona chikwenya msoro vanava right chale yeah taura ndinzo right kune vanhu vanoshuwira upenyu hwevamwe indoshuwira hwangu yeah vanhu vanoshuwira kuita satonga imoyo kana kuti Leonard Dembo kana kuti handizive ikoko zviriko kune munhu anoimba gospel koya vanoimba zvemakwaya zviya zvakoya vedhanzo koya ya vanhu ava vanga vawanikwa variko zvinoita kuti mumwe nemumwe asarudzewo chaanofarira but inini pachangu indofarira asungura ende ndofarira kuzvimiririra zvichireva kuti pamusic yangu ndofanira kutanga music yangu yandozosvika pakuzikamwa kunzi uyu ndichale uyu mukomana wega ari kuimba semwana watonga imoyo handizoti akasarudza sei nzira iyoyo kuti afarire kuimba music yekuti anofananidzwa neumwe munhu iadvantage wo kwaari but ndikurudzira hangu izvozvo ari papo amutaurira ndi mauya ndosaka mauya panapa handikurudzire kuti mukonana muchiudzana pa face to face handikurudzire kuti munhu ushuwire upenyu hwemumwe munhu kunze kwekuti utange nzira yako yaunosarudza yaunozoitawo kuti vana vako kana vachizopindawo mundima iyoyi vanopinda nezita rako kuti baba vangu vaiimba music yavo inoti zvino ukashandisa zita remumwe munhu zvakaneuma isusu tinoshanda nevanhu vakasiyana siyana vatinogonawo kubatsira vachitoita mbirika handingashandise zita remunhu iye kana vana vangu vakapinda music havapinde nezita rekuti hanzi baba vedu vaizoshanda nanhingi saka ndiyo kurudziro yandinayo pamusiri kuona pamuri kuradzika mwana wamai ndepekuti hanzi kukopa unofanira kukopa anogona kwete unofanira kufarira anogona kwete kufarira munhu asingagoni because apa ndakafarira munhu anogona tonga imo hapana munhu asingamuzive nyika yese inotomuziva tonga imo saka inini kubva ndichikura ndakakura ndichifarira music yaDhewa so kumashows kwake aiti kana akauya kubulawayo taitopinda chero kana mwana wake Dhewa Peter Mwaripo chero kana iye tonzona asingaiti kana akauya kubulawa rege undifana kuti mfana wangu chimboyawo timboonana choka ndikasaridza but just kuonana because but handisi tonga imo handisi mwana watonga imo alright nditori wekubhinga nditori mutonga but ndakakura ndichifarira music yake so hanzi unofanira kupadhurira kanaka unofanira kufamba nenzira yakanaka right kukopa kwakanaka kupa chinhu chakanaka ende kana wakopa hazvirevi kuti wakuwana chinhu chawakopa icho chine zuva rimwe chete unonobvunza hako since tonga imoyo akafa asi mbiri iyoyo iri kutoenda kumhuri yekufamily kwavo kumhuri kukaingaendi because inini nditori mutonga vavasi matonga saka inongouya kwandiri chete ndiri mwana waDhewa kana ndiri chii because ndakana nditori mutonga message andoimba haikusaidi kwaDhewa ndoimba yangu message right mazuva ano kune mafanzi akudawo kuimba kune munhu wekuti kana achikusapota baba achikupa mari dzekustudio mari dzekuti urekode anopedzera akurwadziwa kuti ndiri kubudisa mari dzangu arega ndichimboimbawo ndoone kuti saka ndoizvozvo zvakutaura kuti iwewe unofarira tonga nesuwo tinovafarira music dzavo dziya vese vana Dembo vacho ivavo music idzodzo tinodzida but haungaimbe music uchirerekera kwaari hausi creative kana uchidaro aiwa because unenge uchigona because kana uchizvinyorera message unenge usinganyore yaDhewa unenge uchinyorera yako message yakukopa kunetsa sikukomboza ndo kwakaoma 23 minutes past 8 o'clock padzinotunga nadze mudanga rega iko zvinozi tatakanekambo kabva kuna trust machief Dube ndozati haiwa tinosvika pamuseni muchikakavadzana rega tiende kako tisimudze Charles Musungwa yes Charles Musungwa totanga ndekapi kacho hamagona kuridza inonzi full chicken yakanzi chi
full chicken. Right, full chicken saka ma chief. Yeah. Terra full chicken. Abo. Mukasi wako ndiye murisi wemari.
ngetai vakazi. Muriko wana baba uko. Lazima studio kuruna kizazi. Iburu radio biri. Chelsea Musungwa. Kabondo Karonzi. Full chicken. Right, mira ndisadida tambuita kudai zviregaindi tone zvantoda kuita panapa azvisine right vanga wakateerera machifu ya murume uyu ari kuti anzira ndokopa dhewa but iye manje akangwara manje arotokopa pakati nepakati mavoice ari kuendesa kuna makingwazi magitara ari kuna Samantha Ndebele saka iye manje aroda kuzvita akangwara because aroda kuita sekungazi kukopa but achikopa saka isusu maita yachinzwa music maita tichinzwa kuti apa ari kukopa apa mavoice ari kuenda kuna Maki magita ari kuenda kuna Soma and bass racho kana mukanyasoteerera zvakanaka munozoziva kunge ndigidzairiza wapedzere amangu gidza ndopi gidzairiza kuna Samantha Ndebele ari kushanda kuTruton alright kuTruton studio kwa Jabo aripo right rega ndikudaireka wewe idzodzo ibrand dzako ka chinoitika ndechekuti ukatanga kunzwa makingwazi wotanga kunzwa gidza uri kutaura uyu usati wanzwa Charles Musungwa unogona kufungwa kuti Charles Musungwa anobhowa kana kuti ivavo vakatanga kunzwa ndo vanogona kupfuura inini but ine chitogona nemagonero angu andoita right ine handife ndakakopera mumwe munhu ka indinoita